The guy put him in Shimina. Luke chapter 8. Luke 8. Luke 8. I'll start from verse 40. I'll start from verse 43. And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years, but no one could heal her. She came up behind him and touched the edge of his cloak, and immediately her bleeding stopped. Who touched me? Jesus asked. When they all denied it, Peter said, Master, the people are crowding and pressing against you, but you said someone touched me. I know that because power is gone out of me. Then the woman, seeing that she could not go unnoticed, came trembling, fell at his feet in the presence of the people. She told why she had touched him and how she had been healed instantly. Then he said to her, Daughter, your faith has made you whole. I'm sure it's a sensitive issue. Maybe just for a minute we can stand up. I want us to pray concerning this corona thing. It's a national thing. It's so terrible. We need to pray for God's grace to protect our nation and for quick healing whenever we are affected. Let us begin to pray. Concerning this pandemic of coronavirus, we pray for all those nations affected. We pray for protection and favor upon our nation, Zimbabwe. When I see the blood, I'll pass over. We speak the blood of Jesus. May this thing pass over your people. We pray for protection. We pray for quick recovery. We pray for many nations that are affected. We pray for China. We pray for Italy. We pray for UK. We pray for America. We pray even for African states. Father, for your grace and your favor and your protection to be upon us in Jesus' mighty name. Amen. Thank you so much, people. We can be seated. Thank you so much. For 12 years. She was bleeding. For 12 years, but bleeding for 12 years is not a small issue. Munaka bleed the back, maybe for an hour, we can lose that person. We can bleed for a week, for a year, we should go bleed. It's something else. But this story is very strange. I don't know, was she strong or I don't know, because 12 years bleeding is not a simple thing. Imagine 12 years, not 12 hours, 12 years. Not just 12 months, which is 12 years. But she was still standing. Why? But she's keep on going. You know yourself better. Life Marita unobata dzakutendera kuti urambe uchigara muguta izvezvi. Upenyu hwaunorarama hwaikutendera. Maria unobata hawaigona kuti uve nechikafu kana chekupfeka kana kusustain family. But you are still standing. For 12 years she was bleeding. Yet she was still standing. 12 hours bleeding is a bad issue. A year bleeding, 12 months is a bad issue. Imagine for 12 years she was bleeding and she was still walking. Although she's in a problem, but she's still walking. Because at the times my problems are we now. They work now. I want to stand the ground. Challenge you we now yakabata muma get a suicide. Issue marriage mako yagetika kunevamwe vakadivorce. But you are still standing. There is grace. But it's not fun kuitika pauri zviri against zviri negative. Azvisi kumanifesta. Pari kungoramba pachinzi the woman
of the issue of blood. The woman who died from the issue of blood, she's still standing, yet she's bleeding. Maybe for 3 months. In marriage, not divorce. Money issue yako iliku bleed. Kuna aka bleed at that level. Aka relocate kwenda kumusha. But you are still standing. There is a dimension of grace. Yakuti no matter usatu washika kwa unofani wakushika. But hausisiri kwa waimboa. Hausatu wakuremegate kwa sterek. But hausimu na angashoreke wa sterek. Hausatu washika kwa unofani wakuyenda. But wakava kwa waimbo wakudara. You need to thank God for that. At least there is a movement. There is something better and positive. Despite the negative. The woman with the issue of blood. But she's standing. In Zimbabwe, the economy was bleeding, is still bleeding, but people are still working. Hey, I don't know for how many years, but people are still standing. I see there is a level of grace you need to appreciate. She, that's the grace of God. Can I read business? Globally, she's really low, but you are still standing. A woman with the issue of blood. Any problem yake, but is still standing. You know the time that nyangwa sataenda kwa Yesu, but Yesu yeye akarelease nyasha mupenyu we munu. Abasati baunana utida mutsigoli pere, but bandi nyasha ziripo kuti ya sabiri nyangwa ile dambuzi. So she was still standing. And this is unoda kwa chifa nikuchaka mupenyu. But for the meantime you need to thank God. For one reason, you are still standing. You need to thank God. Your marriage is still standing. Look at Peter in such a challenge. You know, one challenge Whenever challenges in life, and then to suicide. You are the sangana now, and you are still standing. I see now you Simba. Kuna akazura ninye wakatipo yagetika kwa uli ukarikira kuzura. Kuna vamu wakauzi kwa kunzunechi were wakazura ya iwa unacho urukuchofa ende kufa udi. I know myself better. 2006 I was so sick. Then warene TB. Nakanono kakuyenda for medication. Nakaenda kumusha. Nikakara kumusha maybe for a month. Singotenderezi kwa mapostori nekudi. So the mission and anyway, but anyway, look at it. So I go to the Ramapani, Sinamatra, the ski, but Tauraroi, Yoko, you could not try him with me. She wear it Chichikura. She wear it Chichikura. She cannot beyond the repair, beyond. But guess what? Ashinabundura, this is my medication. She go be one Buran Chimpompeya. She cannot Zoka Baker, the voice, it's a long story. That's Zoka Baker because it's a treatment in Nazareth. For a year, this is one tablets. Mazwaya kwa 14 tablets a day. And my parents are either chikaf in Indian over, and I was still standing. Palipa with a good medication is proper, but in Okutu, Penny Wapa, Napunaka, we're not going to Urai what my parents are right. Because hands another chikaf, Kuatuka chikaf, won't touch chikaf. I know Kuch, I'm a parents. But by God's grace, here I am today, still standing. As long as the Maswat and I matter, she no going to put in Yasha Zamari, she no going to locate us at what we are part. Mugata the issue of blood, as at the end of my Jesus, and a record 12 years, bleeding, but standing. So as never put in power for Yakunamari, Wabaka Kuda, Wakato Diwa Satwawia, nobody's wish, I would get our Kuno, I see intelligence. Umaboga taenda shamani tandaitamba nazo wamwache wakafa zataita zakafanana inanda kufa tichita zakafanana mimi wandotora naiso wamwe wako ende pa muntu wakati wa trainer
Jamaica izvozvo ndopa ndakadiscover statement yekuti ekita hafu tinofanira takafundisa mamwe magemuso vakarova pasi tikasara haisinyaya kuti tatakangwara taigona tisu taitoita izvozvo but you are still standing. So azvinova kuti pandakauya kwaMwari Mwari ndopa akandida aiwa ndaitodiwa naMwari wacho nokuti mukadzi ane the issue of blood she was bleeding asati auya kwaJesu and she is a record breaker for 12 years. Ndakuudza kuti 12 months bleeding is not a small issue. Pakatika accident munhu akableeda for 3 hours atenda. Imagine munhu akableeda for a week anotenda. But mukadzi uyu 12 years. Okay, can I get a little bit that scientific? Mukadzi kureva kuti pane nguva yavo vakadzi vanobleeda. Kureva kuti anga ane problem yekubleeda uye zviri normal zvaiwedzera futi problem. Nokuti rimwe ropa ragara richibuda kudhara vanhu mazuva akakwana raibuda rimwe futi zviri normal zvakapedzisira zvaaproblem. Ndino mulife zvinoiti ende chirwere chacho chiri very tricky. Why? Nokuti mukadzi paakaporeswa naJesu chakaita stop ibleeding yeproblem kwete bleeding yenormal kuvakadzi. Saka chirwere chaida kuhwanda nezviri normal. Zvekuti mukadzi anobuda ropa isi ishi but uyu ari kunzi ane ishi yeropa isiri panormal kuvakadzi. Zvoda kuti chirwere chaida kuhwanda nezvinhu zviri normal. Mukadzi anonzi Rebeka pamiri pake parwadza akanotsvaka Mwari akati Mwari koendava ndiri kurwadziwa kudai chakaita kuti atsvake Mwari aregere kuenda kumaternity aiziva kuti mamanzi asati akwana. Ukaona waane labor pain haubvunze Mwari unofarira Mwari wako nokuti mazuva akwana. But Rebeka paakarwadziwa nepamiri akati ko Mwari nhai sei zviri kuitika zvikanzi une ndudzi mbiri mauri mune ndudzi mbiri mudiki achabudira darika mukuru mune bhato irimo. Kuda kuti akatoziva kuti this is pain inotoda the mind of God this year haisi pain yekuleba kuti dibate mafruits atiri kuda. But kana uri mumwe usati wamature enough ukarwadziwa une nhumbu unongoti mazuva akwana. Pane imwe pain isiri designed by God iri pain to kill. Kune pain to gain ne pain to die. Kune punishment kune curse but kune a process you need to pass through something chisina kunaka yet Mwari vanewe. But pane pamwe pekuti uri kupinda mazviri nokuti vakusiya. You need to know the mind of God. So mukadzi ane the issue of blood inhau yekuti vakadzi issue of blood kwavari vagara vanayo but yake ya-access. Hakuna mukadzi asina the issue of blood but we ane the issue of blood yekuti ane continuous bleeding haisi normal haistope pazvinofanirwa kustopa zvinoramba kuda kuti mazuva akakwana ekuteera aigona kusaziva kuti ndine problem nokuti problem yake yakafanana nezviri normal. Usa pane nguva yekuti unoita dambudziko ka raunojaira rekuti unotozoudzwa nevanhu kuti une dambudziko wega uzvioni. Pane nguva yekuti ukajaira kuti upenyu hwakaoma handidye masikati palunch unotozoudzwa nevamwe kuti lunch iri bo handi kulunch wai unongoripedzera kujaira kwauri lunch intime hachikafu. Mazuva ano amboparidza palunch panapa ndakazviona straight. Vazhinji vaiuya waizoona kuti kumwe kuda shoko kumwe kungoti nguva idarike mukombe ngaupfuure nokuti lunch nguva yekudya. Saka kuoma kweupenyu pedzisira wangodyawo time saka unopedza inopedzisira ita senga haisi problem. Ndakurira kumazuva ekumainiso saka nenyaya yekuti kare bhutsi dzainetsa kuva nadzo sikushunda wagona tabhutsi kuti ekumadaika saka dzimwe nguva taipfeka magambutsi ana mudhara ekubasa oza kana uri ikoko gambutsi hariremi ukarijaira so inopedzisira yabhutsi. Even kutogara usina bhutsi unojairika zvakuti pandakambotengerwa bhutsi ndaenda unotamba bhora ndakakanganwa bhutsi ndikatobvunza umba bhutsi dziri kumundomano satani bcause unojaira kunge usina asana mbokanganwa bhutsi ere isaini yekuti wakatoita nguva refu usina bhutsi saka kutova unogona kutodzisiya kubhora otozudzwa navanhu masiya bhutsi. Problem inoita normal unotozoudzwa nevamwe kuti aiwa iproblem kwauri haisi problem. So mukadzi ane the issue of blood nyaya yake ndeyekuti zvitori common kuvakadzi kuva neissue of blood but at the right time. Saka yakazodiscover kuti ya-access but for 12 years she was standing.
asati aenda kwaJesu ane dambudziko rake but harisi kumuuraya, but ukaritiresa zvakanaka rinouraya. 12 years bleeding is not a joke, but she was still standing. She is a record breaker. Zvazvinoreva ndezvekuti usati waenda kwaJesu iye anokuona usati wauya, anogona kutokupa nyasha dzinokusastena kusvika wauya. Kune zvakatipotsa mazuva ataiva kubvawa uko, haisinya kuti takangwara, aingoti nzvengesawo. Waitozoona vamwe vako vakazotora munhu wawakasiya akajama woti zinoti aizve ndandatonyura ka. Unozoona kuti mukuru uyu tichiri kubvawa anenge aitiona kuti ndatozoparidza nganzvengwe nemunhu uyu. Usapane papa unotokumbuka kuti ndandisiya so. Unozoona after 2 years kuti Mwari makaita henyu munhu uyu akandisiya. Rutenda Mwari. Why? Protection ya une favor zvazviriko uriko. You are a record breaker uriko. At times handakaenda kuchipatara vandarwara vakaita keda kuti matest ese vakatondibvunza kuti wauya wega because level yezvavakaona ndefana kunge ndaenda katakurwa ndikati asi unishuwa wauya wega zvataona matest ese munhu asakara parara x-ray yatorwa ikatariswa sozwa mupenyu here munhu nokuti vamwe vakatofa vanga vari nani pane x-ray yatiri kuona and I was still standing. Kwete nokuti ndiri so strong. The grace of God can reach out to you. Sometimes what's happening in your life is intelligence. Even if the church is supposed to, that's the love of God and the grace of God over your life. Kunega personal drought. And the wife of Buddha Bashir Bambari with Dara Pamunda Pambia Jambo. But you want to change and some Imba, Pastor, Kumundako Kunonaya. As you look to it, say, that's the love of God. So for 12 years she was bleeding and still standing. No, that was one of the jail. Remember, she's Murwere. She's now weak. Parada pana Jesu very crowded. When Laripa was soft people. I mean, no problem here. What Jesu? Mas wife could you shake up to na eso? Panga this is what you want to get us say. And the shop would soak foot. Could you shake up an moon one so ma one? I'm not sure. Put the prophet of Bomolese. I don't know if they go. I'm sorry, Bomolese. Hey, shut up. Wakati kwa wachaita wete zote chikwa puka sorry ndagenda msiri. Do you know kuti varume vaiteera Jesu vanga vari too jealous kusvika palevel yeta sekunge they are demonic. Noti pane time yekuti vana vadiki vaida kuuya kuna Jesu vakarambira vana. Iwe unoita jealousy nekamufana kegrade 3 kari kutorere hechigaro naye Apostle Peter. Funga kwako Jesu anga ndakuda twafana vamapostles endai usagodora chira rakanyanya zvekuti vakamakatuwana. Jesu ndiye akazotayiwa pavana akomana manyanya regai vadiki vauya ayo pamadhara nitsanai but vafana vaimbosiyai. So mukadzi ane issue of blood. Number 2, it was not allowed to munhu such a case to be among men. Aifanira kuzviisolate ogara kumbo. But akazoti my issue aichada kurarama mutradition ndinofa. I'll firstly break this kind of tradition. Kuna imwe tradition yekuti unozvidzvanyirira wega nokuti vakakuti usauye zvavo zviri right. Jesu ari kupfuura une issue of blood wobva wavhura manje matsamba ekwenye tradition kuti mukadzi akadai haatenderwe kuuya pakati pevarume wobva wati saka handiende. Saka unoenda rini because kesi yako iri continuous bleeding. Samukadzi akati number 2, I'll break this tradition. I challenge you today. Kune tradition yaita withhold your success. You are so much into the tradition. Una this kind of revelation. Mukadzi akazviziva kuti ndikasaenda ndega kuna anondiendesa and ndikada kutsanangurira varume varipo vanondipa mukana. Zvanzi akataura yega neheart by faith kuti if I may touch the hem of his cloak or his garment. Tradition yatinoziva masungu ari popular yekuti I need your touch. Once again, pana noise here.
Mukadzi akaimba the opposite yacho, I'm coming to touch. Yes. You want it, I need your touch. We are going to aiwa nende deka nono bata ndeka. Formula hiyo anakwa akaiona yakauya mkati make by revelation. Problem yako une change formula. Hauna a revelation concerning your life. Nokuti yakuti I need your touch. Yakamboshandira vangu. But your case, you need to break through and touch on your own. Sagati ndikuenda nono bata ndoenda nono bata ndeka. So akaenda pakati, she's weak, she's sick, but wakapinda pakati pe vanhu. Chakaziona kuti ndikaenda nekumberi, because Jesu ari kufamba nevanhu kama disciples, ma apostles vari muside. Akaenda kumberi anoonekwa naJudas kana naPeter, bonzi mukadzi ngapa. Saka akatozva kuti apa pakutoda futi kutohwanda futi vanhu vanaye kuti ndisvike paari. Do you know kuti kune vamwe vanhu vakutotadzisa kusvika paari nokuti ivo vari paari? Saka ndakurwa chekuseri. Udzarasati pako kuti wari chekuseri. Kuna vanoda kurwa chekuseri kuchechi. Vanozungunzwawo kuti tapita. Wari wachekuseri. Nokuti oda chaiyo yava upinde. So mukadzi akabva uya nekumashure. Squeeze pakati pevanhu. Bible rovati ndobva abata the hem of his garment. Hem kureva kuti mupendero wegarment rake from behind. Jesu ndobva ati panandibata. Pandakaenda pati Peter ndobva ati kuna Ishe, aiwa mungati panandibata, people are crowding over you. Muri kubatwa. Jesu ndobva ati aiwa pane a touch with a difference yandoda kuexplaina. Because ndanzwa simba richibuda mandiri. Kurati vamwe vese vari kundibata, they are not withdrawing anything from me, but there is a special touch yaita withdraw the power. Kureva kuti hakusi kwese kubata, hakusi kwese kunyengetera, hakusi kwese kunamata kunounza results, but kune a special touch that can withdraw power to get results. People were crowded around him, but we are better with the difference. By faith, we are by faith. We are by excitement, by entertainment. Just don't worship. With faith. Kuchechi don't glass John Ziriko. Kuneva kauya. Nokuna kiruao. Da kuchechi kuno fire. Ismazata enda kuchechi mapana. Taitera mabebi. Kwete Jesu. Taito uzana kuta Anglikani ne baby. Ngemara ikwedu. Shimoko jazi ba Anglikani. Waipinda weka chechi. Jojo kuta farri chechi ningo sata kuta baby. Wapinda kana pastor wada baby ndikutaurira. Jojo usikia kana sioni unaipinda ndikutaurira. Baba sio utotendera na wamwe mkati bo. Bado unizwanya hapo ndikutaurira. Sasa sio kutendera wale serious. Wamwe wade kota taka kuinda kati sababu. A touch with a difference. Doya ketu ni mkati huyu. Abata simbaraka buda muna Kristo kwa pale. Bati papo Jesu akawandirwa bururu. Bati vari kuira naye nekuidraw pawo nekuwana maresults vashoma. Bati kuwandirwa zvake bata hapana simba riri kubuda. But pana akaziva kuti I need to touch a certain place isiri common. Chaka information isiri common, so you can get uncommon results. Wanyanya kuita zviri common, wanyanya kuita zviri traditional, wanyanya kuita zvakajairika. Vamwe vese pane pavaibata, but mukadzi akati no, there is a touch in a difference. Saka paakabata mukombero wehanzu yake, number 1, haugone kubata mukombero wakamira akapfugama. Kupfugama is sign of honor or worship. Here is looking for worshippers. But the problem is that yapedwa akapedza problem yaMwari nokuti Mwari ane problem 1 chaari kutsvaga enda kubuda pachena enda agone kusika zvinhu izvozvo anoita zvokutsvaga. He is looking for worshippers. He is not creating, he is the creator. He does not create a worshipper, he looks for. Samukadzi paakapfugama adresa nhamo yaJesu yekuda kunamatwa. Nhamo yake haisati yapera but atopfugama. Apfugama kudaro ndokubva abata the hem of a garment. Jesu ndokubva ati ndanzwa simba richibuda mandiri
pana andibata inzwashona ipapa mukadzi haana kubata Jesu akabata the hem of a garment. Jesu ndokubva ati ndabatwa kwete kuti ndabatwa hembe ndabatwa as a person ndanzwa simba richibuda mandiri kubvunza wobva wati simba riri pahembe rekanzi riri mumunhu. But Jesu ari kuti simba rabuda mandiri yeti munhu haana kubata Jesus as the person abata the hem of a garment. Zvoreva kuti the anointing can flow even pachinhu chiri material chiri tangible. Anointing haibatike but unogona kubata a place inopa anointing into your life. Mukadzi uyu haana kubata Jesus the person abata the hem of a garment ndokubva areceiva healing kana kuti power. Anointing the power iri muna Kristu yapedza the issue of blood. Mukadzi uyu haana kubata achitaura kuti 12 years eresha wangu 12 years chibuda ropa ndiporesei akangobata. Anointing knows where the problem is. Pane yanda kutaura ipapa isina kubira musha. Ukanwa iwo mapiriti une headache mapainkiller andita wauti kuti kana ndakunwa yako nozoswera mudumbu problem iri kumusoro. Ukanwa anoenda mudumbu opinda musystem oenda pane pain kumusoro ogadzirisa usina kutaura nawo. Medically they are designed to know. Asina kuudzwa mapiriti apiwa information kumbo rikatorwadza ukanwa painkiller zvinosvika iko. So anointing works the same. Ukaona anointing yanyorwa pabhodhoro so kuti this one is for marriage, this one is for business, truly now you know kuti surely is business. Why? Nokuti anointing is the grace of God and the grace of God is God himself. Kuya kuti Mwari anoziva dambudziko rako haadi kunyorerwa Mwari kunzi akona kuti kana mukomana akuzorai murega kufambisa business muri anointing yebusiness. Hakuna mabhodhoro anonyoronzi anointing yebasa, anointing yebusiness, anointing yekufamba, anointing yekupasa kuchikoro. Iwo mazita ari kunyorwa anotaridza kuti anointing yacho yakagarwa nayo pasi ikaudzwa kunzi kana waenda kune mukomana kudati apase. Yeti mukadzi ane issue of blood haana kuti ndinaro issue yeropa ndiporesei paakabata. The power of God knows where the problem is. Ukaona simba raMwari rakunyorwa kuti business kubasa kudii fundraising kwete faith raising. Wobata hakubatisa umwe wako anoti mabhodhoro kuone sana kana uchirida uchitenga kutenga sununguka sibuvharise. But kukuonesa kuti the power of God is the wisdom of God. It knows where the problem is. Uyu kamukadzi anopotera kuti ndine issue of blood paakabata the power rabuda muna Jesu rakanoadresa the issue. Ndanipajabi papanza. So Peter ari kutaya pakawandwa ishe mungati sei tabatwa muri kubatwa nevanhu vakawanda. Jesu akatayo pane chabuda mandiri. Something chabuda mandiri, simba rabuda mandiri. Uri kuona kuti mukadzi uyu atopora. But Jesu haasi kuziva mukadzi uyu. Chiri kungozikanwa naJesu ndechekuti pane atopora, pane power rabuda. But because she has come from behind, Jesu ari kutotsvaga kuti ndiani andibata. Unomboziva here kuti kupora haisi sign yekuti munozivana naMwari. Iyo ka example. Haasi kutombozikanwa but zvafaya. Unomboziva kuti zvinogona kutofaya mudhara asingakuzivi. Kutopromotwa kubasa wanamatirwa. Nokuti kukunamatira hakusi kutendeuka. Totokunamatira ukapromotwa but problem mudhara hakuzivi. Uyu kaJesu aponesa munhu ari kuti ndiani andibata. Mukadzi wacho atopora kudhara but haasi kuzikanwa. Yako kesa ina kufanana nenyaya yekuparidzai. Kuti une zvekutoti ukanamatirwa nemoyo ramuri kuzora zvichifaya but mudhara hamuzivani. Ende iwo zvikafamba une pfungwa yekuti ndofunga tozivana. Ndimwari Mwari andisimudzira. Nyasha dzake dzinogona kukuloketa zvikaita but hazvina kuti munozivana. Jesu akabvunza munhu waaporesa ndiani andibata. Mukadzi ndipo paakazouya akazotaura abuda pachena. Kuda kuti she was not known but her problem was addressed. Iri dambudziko riri kugadziriswa nashe dzingori nyasha dzawo but cheka kuti relationship irikwe. Moses akanditaura nedombo paMeripa
Iyo ndokubva angoita unharo ndokubva arirowa mvura ikabuda. Kusateerera kukaburitsa maresults. Anzi taura pameripa abva arova mvura ndokubva yabuda. Vanhu vakanwa vese ukavaudza kuti muri kunwa mistake vanomushauta. Why? Ndokuti vamwe vanhu they are driven by result chete. Kuti zvitirwe maresults zvinhu zviri kufamba ndina Mwari. Mamwe maresults zviri kufamba Mwari hauna. Inyasha dzake dzaitira mukadzi ane issue of blood kuti anopora asingazikanwi. Jesu otobvunza kuti ndiani andibata iwe wapora. Vakuru munoporomotwa kubasa musingazivani naMwari manamatirwa. Kunamatirwa hakusi kutendeuka husi ukama. Dzingori nyasha dzaiswa pauri. Iwe wasatobva bhatiri rinochajwa risiri mufoni. Hapana zvawanzwe. Kwane machaji ane universal charge. Pafona hupo but kutoita moto zvapo. Tano moto uyu muri mufoni here. Muri ba universal. Mazwano universal ndo yawanda. Uyaikwa anointing munhu mwari great man of God anointed. Munoenda munamatirwa zvoita. Namudhara musingazivani. Muri ba universal charge. Yes. Uyu mukadzi ane issue of blood apora. But Jesu ari kubvunza kuti ndiani handikuzive but zvafaya. Saka mazano mauniversal awanda. Uyaiwe munhu wamwari highly anointed ende ishuwa kuti namatirwa zvichiita muri muchichajwa muri kunze kwefoni. Relationship hapana. Saka foni yacho ukaifonera ino bhatiri riri panze hapana chopinda. Sachona hapana ukama mutaure mese but rungoita moto. It's time to check your relationship. So mukadzi yapora but havasi kuzivana. Kusvika iye ndiye akatozobuda pachena kuti mhanya kumberi. Jesu akati ndiwe. Zvaita but hatizivane. She came from behind. From behind kune healing but kumberi kune relationship. I'll go quickly this way. Jesu papa ari kuenda kumba kwa Jairus kune mwanasikana afa. But ari muroad anoti simba rangu rabuda. Jairus chaari kuda isimba ra Jesu kuti rimutse mwana. Jesu akutotestify kuti power yaenda. Usama getsa kaenda chida kune program zvobowa still. Jesu ari kuti simba rabuda. Kwa ari kuenda kuri kuti iwa simba. Iye akura testimony kuti hapana zvatopera. Andifungidzira Jairus akanzwa mushi kuti mukadzi Yeshua atore power rinofanirwa kushanda kumba. But I've come to tell you this. Simba raMwari rinokwana munhu wese. Blessing yaMwari hata akakomborera uyu ozomirira kuti uyu amutorera akomborere iwewe. Uyu achikomborerwa newe unotokomborera. Mablessings aMwari haaperi. Usati wamwe akakomborerwa futi zvapera zvinosvika futi nepauri. Mukadzi uyu ishu yake yafixwa yagadziriswa. Jesu ati simba rabuda kwete rapera. Shona unoinzwa sindanzwa simba kubuda rese here angoti simba rabuda. Iwo ndionga manya kufunga kuti rabuda rese hana kuti rese. Ati ndanzwa simba rabuda. Kuti simba hakusi kuti rese kungoti simba. Kurati rimwe ririmo but pane rabuda. Vakakundinya naJairus vakaenda vakasvika kune mwana ndokubva anamatirwa naKristu akamuka. Incident dziri tu ndoda kuti udzicompare. Pana anonzwa revelation anoida zvake. Alright, hear this. Mukadzi ane issue of blood for 12 years. Mwanasikana waJairus angafa ane 12 years. Pane one thing in common. Makore avo akafanana. Uyu ararama kusvika 12 years ndokubva afa. Uyu ndokubva aita 12 years ane problem haana kufa. Jesu ari pakati pema12 manje. Uku kune 12 dzeissue of blood dziri kumashure. Kumberi kune 12 years dzemwanasikana afa. Mukadzi nemwanasikana vane one thing in common. Vakadzi. And the person panomentionwa mukadzi is just a shadow picture of church. Nokuti Jesu ndiye the husband ndiye chikomba. Church ndiye mukadzi waJesu.
Saka Jesu ari pakati pemachechi mairi, the Old Testament from the back and the New Testament in the front. Old Testament ine issue of blood. Nokuti ndiwo vaenda kudanga votora mombe nemakwai ropa rinodeuwa ivo vanga vaine problem nokuti vaitambura ndiwo mombe dzavo ndo dzaipera vanga vane issue of blood vanhu veOld Testament. Raitova dambudziko nokuti pese pavavhara munhu mombe inofanira kuenda. Imagine uriwe wararama nguva iyo nevanhu vavanyudza dai uri kumainazi paenda mombe ngani nemavhariro akwa nasi chete pakuenda 4 panopoenda 8 dai uri kumainazi pano -1000 wega vafana tozadenga pasina. Why? Because issue of blood. Some country represent Old Testament church. Because church Old Testament yanga under the 12 tribes of Israel. That's why Mukadzi represent Old Testament church. She's 12 years in a situation. Each one of you is the new Israel. Saka pai kuya ni kumashuri ari kungopa vhangeri nekuti kumashuro Jesu asati auya ropa raishanda rinakuponesa vanhu raitopa problem. Taitemba ropa redu remukadzi edu tatine ishu yedu saka tauya pana Jesu chinoita kuti nyaya yeropa ipere. Iye ndiye ane ropa rinopedza. Iye ropa rake ndio rinogadzirisa situation yatinayo. Saka akauya from behind ndokubva abata the hem of the garment ropa ndokubva ramira kwaakuenda manje kune mwana afa. Izvozvo zvinofanirwa kufadza Jairus dane revelation. Why? Nokuti Jesu acho paari kuuya chaanotanga kuita kugadzirisa nyaya yeropa raanodeura pamuchinjikwa wozofa after shedding blood wozomuka. Saka chinotanga pana Jesu hakusi kumutsa munhu akafa nokuti chinotanga kudeura nyaya yeropa pamuchinjikwa wozonofa kuti amuke. Saka resurrection is after shedding of blood. Saka mukadzi uyu akangoita zveropa pano garanti yekuti mwana achamuka. Zvazvinonaka ndezvekuti ukaona mumwe achikomborerwa isaini yekuti mwari wacho achiri kukomborera une garanti. Ukanzwa mumwe achiita testimony zvakuti mwari wacho is still alive and he can still bless you. Yes. So issue of blood mukadzi paakabata zvaifana kufadza Jairus kuti yeropa yagadziriswa taakuenda kuresurrection. So mukadzi issue yeropa yakagadziriswa ndokubvaenda kumba kwaJairusi. Bhaibheri rinoti asvika kumba paka pane mamoners kare hanzi vaihaya vanhu vanochema vayazochemawo mwana. So Jesu asvika hanzi akabudisa vanhu vese vanga vari mumba. Uri kuona here kuti sometimes unogona kunge wakazvihayira problem yekuti mwari akauya ndoye anotanga kubuditsa asati amutsa mwana. Sometimes zvinotogona kuti zvawakaunza mumba ndozvikuita kuti aramba akafa. Saka Jesu paakasvika akati munhu wese panze kurati mumba mako mune problem wakawedzera imwe problem ukaiswa imoko. But vanhu ava kwauri yange isiri problem vari kuchema vari kukubatsira yeti kuna Jesu iproblem iri kukuchema. Saka Jesu vanga riri kutanga hakusi kumisa mwana panze. Ende vanhu vari kubudiswa ndeveukama vanhu vari close. Ukaona vanhu vanochema panhamo vari mumba ndoveukama. Zvoroti sometimes vanhu vakaisa close into your life ndo vakatomapa naJesu wazvo kuti atokukomborera fanira kutenga atombowaburitsa nokuti wega waburitse kondanaba munini ihama dzepedyo waugona kudziburitsa ndiwatoti dzipinde. Saka iye paanosvika vhanga riri kutanga munhu wese panze. So vanhu vabuda panze Jesu tora vadzidzi vake nevabereki vemwana ndokubva apinda mukati kwakunamatira mwana ndokubva amuka. Kumuka kuri right ndo zvaidiwa ndo zvinogona kufadza vanhu. But hepano pane nyaya there was an instruction after the miracle. Ndo pamwe patinoita mess up how to manage or to keep the miracle or the blessing of God in your life. Zvina kuti when you are blessed is done. When you are blessed you need to fellowship and know what to do to preserve the blessing. Iyo Zimbabwe yakaita independence kurati takasununguka but inde hatine masoja kuitira kuti vamwe vakazouya futi kugara takagadzira kuti vamwe havafanire kusununguka kwedu. Tadi tasununguka toti saka amabhasina atabo kutogara tine vari kutorikuruta izvezvo vandoziva kuti munyika rinogona kuti pamba futi. So there is a way to preserve what you have.
You need to know what to do. Every achievement, every success is a threat to anyone, even successful. So you know, even when our president under security. Why? He's still a threat to anyone. So every level you unushika in a new devil. Why? Yes. The money I couldn't sort of on a bus, for a bus are not see. Regano Quenya Mama Nita on the bus. It's a common act department to pay you. Russian Demaram Kumano. You don't know the Nasu. I will never do a good chaga. You will never try to contribute to Shandri. If I'm not going out, so good as I do Shandri. Waka kuda leo vyukusha basa. Wakukusha msoro ni babasa. I might show peace man. Or sometimes go to babasa go bow steri. Was using babasa not to talk babasa. Wa upon to talk game man. Every level just happens to Musamana. Agatara shakole kuti mubikire chekudya. In other words, kana uli mwenchi nombo ura mwana simbara mwana ya muka. But mukasabika anufa futi. This time I was ni mwe China nenzara. Great miracle, it attached to a physical or a natural instruction to preserve it. Tika kunama kila taku bitani mwe yo kusaruru wa wanga wamba macho geza. I was only to geza. I told him miracle. You know to that instruction you cannot. John chapter 9, Burumanga remove vacancy na Jesse don't know geza. Go to Nunamata. Kuna mnagazi geza ba Bible. Yes. Nade shikaita ne geza. Go to prayer. Yeah. That's why I speak to a prophet kubani. Wagazi wako timunu yani uchina sagasi kuru. Na kujenga kune mwe China. Kune uchina. Jesse shima results akafanana. Auroreke. Jaudu kasas discover no wanafungizira kuti mwewe China iri China. Boshne results akafanana abatori bano. Bachina abatori. Pamwe China abatori. Sasa hakutoda kuziva kuti uchiri mweye reka kuti yato China yake. Yeah. Sasa profita kubana akaona kuti uitika muti iChina anoti andione. Unonzi mweya. Opiwa matombo 3. Unogeza kuseni maskati manero wapo. Aisi prayer, I batting. Bana tutori wa mundu kapapa kugeza. Right. Oni tukatende munoona. Yeah. Kamba munageza. China results akafanana. Mwewe China unokuvengesa pabasa. Usimbe unokuvengesa pabasa. China results akafanana. Kuwengwa. Saba mupacho shakuda kumbodiscover kuti chini ichi ndiko chipotsa spiritual ere kana kuti physical. Unazarati mwari pa wakati let there be light. Wakazosika zuwa. Wadi ungot light inatara kudara zinabasa ngagari kune light. Wakasika zuwa to rule on earth. Why my earthly issues another light from sunlight? Why? Because my plants baneta photosynthesis wanototora from sunlight. Moon kutane vitamin D inovafuti ku sunlight yezo. So which simply means life on earth to that sun to rule. Then let there be light. Now what you let there be light. Passing out the sun, release out the light. Plant life enough in return human life I survive. Those who survive kwenu tinopa miti carbon dioxide, miti yotipa oxygen. Sakana kusina miti yacho muna function. Samari wakati panyika pano toda zuwa SUN in a source. Wakupiri light panyika. A physical thing. Chachako unakuchipota physically let to maintain. Nokuti mwana jeres paka mutswa. Waka pio section nekunzi mpeche kuchika. Learn to feed your miracle. Learn to feed your blessing. Learn to sustain your marriage. Haduka ditete wangu awasi te you are not romantic. Sure ka. Mkazi wa ukarura aswingirosi ndewa kwada to batwa neo. Yeah. Aisha chengete imba yangu bata munu bro. Kwa ndenge wewe asa fuata kasi ndo zio kama dizaji. Why asa fuata kana ndili kumba unenji nzimfundisi. Ayo don't try. Kwa ndi kanzi pastor tindabiri kwa sure.
taiwa munhu washe ndi pambeta munhu washe chovhera kuno hakuna munhu washe kuno andikutaurira ka ndabuda ndinoona men of God zero idolatry teach up to do it. So don't even prophet vane mhuri vari romantic kwadzaswengirozi ndewako apatomboda kureya panda munhu wirana ndo zvinosustaina marriage mapedza kuita pureya nekudii munhu ngaakati haisi dhimonika haizve problem yekubata unoiziva but unobata asiri yechete ndosaka rakanyora kuti varume dai vakadzi venyu zvinotozikanwa kuti munoda vakadzi kwete venyu zvainyorerwei dai taida venyu kufunga kwakwe tozikanwa mwari anotiziva ine ndauti kuti itimu inoda vakadzi saka itoda kutonyorerwa mubhaibheri kuti chidai venyu kwete kudai vakadzi funga kwaudai vakadzi varume dai vakadzi taishedzera kuti tapinda but kunzi idai venyu inenge punishment saka chonomwe kunonoka kuenda so vesiyo haisi kuita musha kuda wako kwakaoma bozi akangowa wako anonetsa kuda waunoda uye inyengo kuti hasi wako program yacho is the same but akaita wako pane nyaya aizvi ariganipa jambo roza mashandiro anoita munhu akadya chikenini so akafanana newe wadya jongwe kumbo but tumazita itoto chete chicken in iwe wadya jongwe unotanga una zvawadya munhu ari wamachips apa newe wadya mbatatisi same deal but yanenge achiziva kuti tupisa wakukuvhundutsira chete ndizvo saka timu repanze reri machips kumba mbatatisi sa zvangoda ngoziva kuti dzese imbatatisi apa ngochekwa but hanokuchekwa ndokumbira titinamati we are here tomorrow as well. Baba tinakutendai nekuda kweshoko renyu mazvita nekutaura kuupenyu hwedu. Thank you for your teaching for us to maintain our blessing in the miracle you have done in our lives. Taziva Mwari kuti mutambudziko atanga tiinawo takaregera kuparara kana kufa kwete nekuti taikunamatai asi nekuti mune rudo runoshamisa. Mukadzi ane 12 years wakasurvivor nyangwe asati auya kwaJesu nekuti nyangwe vanhu vasati vauya kwamuri imi mune nyasha dzinosvika kwavari. Thank you for your grace and your blessing in Jesus' mighty name. Amen. Thank you.